aipamberi pedu yaunzwa namavhure Million Taruwinga achimangarira Mukambachaza Wiseman. Nyaya ndeyekuti Tezara vanoda pfuma yavo. Pabva panzi mombe 3 mbudzi 3 uya nembowo dzako chitupa nemari yegare. Mukambachaza vacho ari kunzi haana kuuya. Ndoda Mukambachaza nyatero vantu ndopi ati Mukambachaza ndopi nyatero aiwa ndiwe ikoko vanhu Mukambachaza vanogara kuzvinana Samanyamba. Saka kuenda kwakaita Samanisi na Kenya sa akabvara ngotorwa Samanyanga zuva risaende vakwa mambo Magoni. Ndo zvakonzeresa kuti asauye. Nyaya ndeyekuti Tezara vanoda pfuma yavo. taura tidzo Tezara Anzi taurai kuti zvakamira sei, wakanga wakarorana rini? Zvakada zvakaitika apa ndezvekuti akatora mwana wemugoma ari pachikoro ari muform 2. Amutora ari muform 2 ndokubva vandogara wese. Vandogara wese ndokubva aita mwana wekutanga ndokubva aita mwana wechi2. Izvi ane nhumbu futi kuita yechingani yechitatu. Saka zvadaro saizvozvo iyo akazorodzoka iye Mukambachaza kuti iwe vandichakudi enda kumba mwana. Enda kumba kwenyu. Ndoti ayazvo anogoti enda kumba kwenyu iwe wane kiriya dzakadai anoti ndodziita sei. Pane wana wemunhu ka zvikanzi atondirowa ari kundidii ona zvakaita kumusana kwangu nditarise kumusana zveshuwa mwana akarohwa. Wangu achirohwa nei zvikanzi ndanchirohwa netambo dzewaya. Nemhosva yecheriye zvikanzi zviri kunzi enda kumba kwenyu handichakudi enda kumba kwenyu. Badzi here zvikanzi kati ko zvino ko wana waka vanosapotwa nani? Hapana sapoti, hapana chi. Izvi zvine pamwiri ndichabvisa futi mari here kuenda kuhospital kana ndoita sei? Aiva naona kuti zvatondinetsa rega ndiende kudare ramama ndindotaurawo nyaya yangu kuti naye munozoonawo sei. Ndo nyaya iripo. Wakarohwa wakadi kuenda kumapurisa? Ndakaenda but nyaya dzecho mapurisa dzakatoshayiwa basa. Vanhu vamazima wakatondoenda ukavhurisa madhoketi? Zvese ndakatoita ndikatonoona madhoketi. But hazvina zvazvakabatsira. Nderi vananga Ndakaenda kuna May. Nyaya chakazotopera muna June. gore riri yakaenda ukoti makapinda mukoti akanzi Kwatinapinda koti yepresident. Ini takadaidzwa nyibva ndazitaura chokwadi pane zvinoitika apa pandataura. Iye ndiye akazosara mukati momwati zvekuti akanzwa. Yanga iri koti here kana kumapurisa? Kanzi ikoti zvandakanzwa. Mapurisa kwedu. Ndokumbidza kuti para kutafola kuone kuti criminal wachakapera sei. Kana pamwe anogona akabatwa nemhosva vamwe vakabhadhariswa faini iwo asina tafola kwemapepa. Kana kuti munhu angona kuita nemhosva patobvapuwa woni usadzokorora. Saka pakaonekwa mapepa akadaro anogona kudzoka tobatsire dare kuti Zvefaini zvakati. zvefaini zvakaitika. Akabvisa faini? Zvandakanzwa. Asi hazvada kuti tinyatsocheka chakamberi pazoonyatsotonga kwachisikano zvakapera sei. Muri tuna chizakazaka mubatsirana kawozodzoka tanyatsoestablisha kuti yakapera sei kukoti kwacho. Kugona kwatowadzoke next court date. Zvabatsirwa neuterani. Moita mainvestigation musazokanganwa isati tapa judgment. Kuti zvitibatsire majudgment ndiye anochitibatsira kupa judgment kuno. Handiti sana haina kupera patinodzoka. Nokuda panza kutodzidza zvidoko. Andi mapanzwisisa baba. Ndikupanza. Ndikupanza kuti tara mambo ndiri kuzinzwa.
tinyatsokubatsirai chaizvo zvizere. Kuti dambudziko uko mambo. Vanhu vari kuwaniwa mangoroiwa na chingwenda sport free. Kwendo wana watuberekeswa matsiri. Mapurisa ndio. Ora. Nekuti pataka tunenzana ipapo. Wamwe na mwazi kusvika pakutambudzika kuti endai kwese kwamunoda nyange kwamambo makoni kwenyu endai. Hapana zvavanokwanisa kuita nenhei kuti ndakapatswa kuwana namba wangu vakandisiya saka ina handimbotyi zvakawanda makoni. Kuti zvakanditaurisa. Waitonibatsirana nekuti kana mwana wachindirova iwe watonobva wandibata ini nyange ndichida kuti ndiedzewo kuti nditize kana kuti vanondibata. Wotaka kundirova pamunini wacho munini wake anotaka kuti kundituka achindirova vanongondisa zvese zvavanoda. Andimbona musone ndichiti ndakagadzikwa. iriyo iwa tichine musona here. Ora. Okay. Mubuda imi muona mapurisa kubatsirana. All right. Yes.